Mhuri yeZimbabwe ndichida kutendai zvakare. Pano paSaint TV basa richienda mberi. Ndichida kutenda zvakare vasaura vedu vatinofamba navo veFit and Go avo vanotigadzirawo suspension yemotikari yedu, vanowanikwa panumber 48 Kaguvi Street. Also vakuita mainjini emotikari handiti, pamwe chete nemasteering race emotikari. So iye zvino ndakagara namai vaTawana kuno kumayambara. Ndichitoti murisei kwese kwamuri. Mufaro wedu kugamuchirai kana muri vanyowani musati masubscribe nekufollow, subscribe on our YouTube channel and follow us on our Facebook page yakanzi Saint TV. Mai vaTawana makadii? Pen makadiyo. Tiri nani? Tawana. Wakadii yako? Triple. Uri bo. Unonzani? Tawana nyasharei nyamsosi. Tawana nyasharei nyamsosi. All right. Unonzani? Unonzani? SpongeBob. All right. Vanhu makatokanganisa mwana panapa kuti muti SpongeBob. Unonzi Jayden, wazviwa? Jayden. Ndizvoka? All right. Zita renyu munonzani? Mune makore mangani mai vaTawana? Ndonzi Blessing munangu ndine 25 years. All right. Kumashure tambotaura nezvevana ava tikaita video. Mungada kuzivisawo vamwe vari kutanga kuona nhasi kuti dambudziko rakakuwirai pavana ava nderei? Vana vangu havafambi vese. Havafambi sei? Ndikangozvara vakangodaro. Makazvara vasingafambi. Last time chii chamakawanawo kubvawo kumhuri yeZimbabwe? Mawheelchair nechikafu nehembe. Handiti? Wonderful. So mungati upenyu hwenyu nevana hwachinja here kubva patakatanga kuonana kusvika pari nhasi kana kuti zvaita wese? Zvachinja. Handiti? Mucharangarira kuti takaonana rini? Ndirini? Ndimi? Last month. Handiti? So ndezvipiwo zvimwe zvamuri kushuwa kuti zvinge zvinoitirwa kuvana? Ndoda kuti vana vangu vafambe. Sponge akwanise kuendawo maexercise afambe. Nekutoendawo kuchikoro. Alright, havasati vakuendawo chikoro? Alright. Ko mabhethi makazoita sei? Havana. Chikonzero ndechei? Baba wavo varipi? Vakaenda South Africa. Kuna hama here? Ndina ndakapedza kudzinodhara ndozoitawo kugara kupo. Alright. Ko imi mamuna chitupa here motoresa vana mabhethi? Handitorina. Inda? Handinobvira ndambotoresa. Hamuna birth certificate nechitupa? Chikonzero chaiva chei kusatoreswa? Mitomboziva vabereki vangu. Asi ivo vabereki vanazvo zvitupa nemabhethi? Alright. Zita revabereki, mazita evabereki munokwanisa kumawana kana mafotokopi ezvitupa zvavo? Vanonditumira. Saka kuri kuti mogona kutotora mabhethi nezvitupa izvi motorisawo vana? Ndikataura navo vakawana mafoni paWhatsApp vanogona kunditumira. Handiti? So imwewo kesi panapa ndofunga muri kuziva kuti kesi yekutriangle yefamily vasina zvitupa vana 7. Panapawo tina mai vanotori nevana vavo havana chitupa, havana birth certificate, havatoziye kuti zvinotorwa sei nekuti havana kumbobvira vakatoreswa nevabereki vavo. But process yachona inongoda kuti vaende handiti vakawana inonchi vakawana macopies ezvitupa imsure vanogona kubatsirika. Alright. So mati munoshuwa kuti vana venyu vari vange vanoenda kumaexercise handiti? Alright. So tauya panapa tine vanonzi vatete Samantha pamwe chete nemafriends avo vakabatana vakati toda kukusponsai kuti muende kuchipatara chimwe chatakanzwa chekubulawayo kuti munobatsirwa nevana. Munotiwo kudii kwavari nekuti maresources ese atovapo kuti munge muri munobva panapa kuenda kunobatsirwa nevana. Mungadawo kuti kudii kwavari? Ndinongoti varamba vachingondibatsirawo, varamba vachingoita rudo rwavo kusvikawo vana vangu vakufambawo. Aiwa, tinotenda. Kune hama zvakare dzinoda kuti tinge tinobatsirana nevana ava. Makasununguka kunge muri munotibata
panhamba dziri pascreen. Just a bit of background. Mai vaTawana havanatsotaura zvakanyanya, ndindoona munongoona kuti vanongopindura zvishoma. Vana ava muri kuona Jayden naTawana vakasiyiwa nababa vachona. According to her, vakasiyiwa nechikonzero chekuti vakabereka vana vane maconditions avanawo. So baba vachona vakabva ati ina ndikweda kuberekwa vana vane disability handiti. So vakabva vavasiya naamai vavo. Dambudziko nderekuti amai vavo havana chitupa, havana kutobvira vakatoiswa chitupa. So takutoda kutoti tinge tinoona kuti vatorawo zvitupa, birth certificate nechitupa kuitira kuti vagonewo kutoresa vana ava mabirth certificates kuitira kuti kuchikoro zvisazovanetsa kumberi uko. So kune vese vanenge vachida kuti tinge tinobatsirana navo, also chikafu chaicho tisu tinotofanira kubatsirana navo because ndo vanotogara nevana vavo vachivachengeta kuti mukana wekunoshanda vauwane unobva washayikwa. So kune vanenge kudawo kubatsiranawo nemurandakadzi makasununguka kutibata kuitira kuti tinge tinokonektai navo munge muri munovabatsira. Tichidawo kutenda kune vamwe vakambouya kuzovabatsira kuzovasiyirawo chikafu. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka pakubata kwenyu. Ngatirambe tichingoitira munhu wese zvakanaka. Saint TV tiripo kuti tinge tinoita reach out kune vari less privileged. Imimi muri imi vanhu varipo pakuti batsira. Aiwa, from Uncle Saint neSaint TV crew for now, tichiti it's much love and God bless.